vadikani munokosha muchinesu taamuchikamu chechina tiri muchirongwa maisamba show umo tiri kutarisa nyaya dzinogona kutibvisa pachirindo tikarega kungwarira. Hanzi Mwari wedu haasanduke, asi vanhu vanosanduka. Iwe neni tinosanduka. Imimi vatiri kutandadzana nemi, chakambokusandurai chii? Kana kuti chakambosandurai ini chii? Panapa pabuda mufananidzo yakasiyana siyana. Vamwe vanounzirwa mufananidzo yekuti neshamwari nehama wokanganisika, vamwe mumabasa wokanganisika, vamwe munharaunda wokanganisika. Vadikani, upenyu idunga munhu, kunyange tichida kupanana mazano, ngatirambei tichiita zvakanaka. Chinokosha ndechekuti zvakanaka isitozviziva, nokuti kana wagumburwa unotaura kuti vanditadzira, kuratidza kuti munhu wese anoziva zvakanaka. Saka totadza nei kuramba tichizviita? Zvakaoma hongu, asi todini? Muchazondida tichienderera mberi nenyaya. Regai nditi taita dambudziko maisamba rekuti senyika hatirarami pedu tega, hatisi chitsuwi, tine vamwe vatinorarama navo. Muchaona kune dzinonzi kodzero dzevanhu. Ndine kodzero dzangu dzinoti nedzinoti, asi kodzero dzinoda hodzeko. Hodzeko ndeipiko maisamba? Miko nemirayiro yatinayo sevana vari munyika inonzi Zimbabwe, sevana vari munyika nemhuri. Saka ipapo pakuda kuti tigone kunanganisa maisamba, nekuti muchaona kuti zvimwe zvatinoita ndiri kutaura zvakanaka zvacho maisamba, zvinouya zvobva zvapfukudzwa, zvanzi zvatoipa, hazvisisina kunaka. Ndo chekutanga ndandida kuti ndipe imwe nyaya yekuti tine boka revanhu vatinorarama naro maisamba, vatingati vanhu vane urema. Muchaona kuti vanobatwa zvakaipa nevamwe havabatwi zvakaipa nemunhu wese, kuna vanobatwa zvakanaka. Asi nhaurwa dzotaura ndedzekuti nhasi ndini muchazondadai ndinoya ndichipema pamusoro pezita rake, handisvitse zvinhu kwaari. Saka zvichazoitika pachaya munhu akanaka maisamba, munonzwa kuti ndichingomukwazisa panobuda mashoko ane ukukutu, nekuti munhu ndanzwa nekumudzikisira, tanzwa nekumukanganisa, kumutsika-tsika sechikorobhoti cherarama naye munharaunda. Saka tiri kuti zvinoda kuti kana pachinge paya magwara anotibatanidza isu tsika dzedu dzevanhu nemiko yatinayo, tigone kuzvinanganisa nenzira dzakanaka. Mashoko akanaka ekurudziro, izvozvo tikangozviteedzera ndoziva kuti zvinoya nenzira dzakasiyana siyana, asi runako chete. Ndouya kwauri Rutendo. Machisamba indoda kutaura mazwi maviri angangotibatsira. Izwi rokutanga richiti dare, rechipiri richiti mapfiwa. Idzi ndidzo dzaive nhandare kana ndowaive mukana watanga tiinawo kukurukura, tichibatsirana, tichigoverana mashoko pachiitwa hurukuro nekutsiura. Ike zvino tikada kutarisa matare iwawo ariko imo mutekinoloji dzatatichataura idzodzo, mumizha ihwohwo, mumatwitter, mumafacebook, matare ariko, ende tinotokumbira kuti tiiseiwo mudare iri, tipinzeiwo mudare iri. Hurukuro dziri kuitwa imomo dzimboridzei? Dzimweni dzenguva tinogona kutaura kuti domestic violence yawandisa munguva ino yecorona, yecovid-19. Asi tiri kushaya kuti zviri kumbobva kupiko? Iyo pfungwa yekuzoda kuuraya munhu iri kumbobva kupiko? Iyo pfungwa yekuda kuzobira munhu iri kumbobva kupiko? Pfungwa yekuti ini rega ndiende kun'anga kunotsvaga mushonga wekukuvadza munhu inobva kupi? Inobva mumatare atiri kugara iwaya. Zvakuita sekunge zvakutogamuchirika kuti mudzimai anogona kuva nechikomba, otozvitaura kumurume wake, vototi asi tinongoshinga muimba yedu zvakadaro, sekunge chinhu chine hunhu hwakanaka. Munoona Maichisamba, mataraya neiko kumapfiwa kwatiri kusangana uko, ndiko kwatone gonye hombe. Isu vanenge varimo tinofana kuzvibvunza, mambotaura nyaya yekuti dunga munhu ichokwadi. Chandinoona mukurarama kwedu muno muZimbabwe, ini ndinoda kuzvidzosa kuti munyika yedu, ndinoda kuzvidzosa kuti muvanhu vatema, ende ndichitenda zvikuru sei nechirongwa chamuinacho chinotaura nerurimi rwamai, kuratidza kuti ndezvedu. Kana tikange tichiisa dzidziso mumadamba nevana zvikoro, tiri kuisa here zvinoenderana netsika dzedu? Ndichitarisa maIndia, ini ndakadzidza kwataidzidza nemaIndia kuchikoro cheprimary school chechi. Vaiti tikadzidza kusvika na1 masikati zvekutanga kuma2 3 vaenda kuchikoro chavo kwavanodzidziswa tsika dzavo, mutauro wavo nehunhu hwavo. Saka kunyange vaizosangana nesu, vane zvavaidzidziswa zvinoenderana naivo,
kuti ivo munharaunda yavo vange vakadini, vange vachichengetedza unhu hwavo. Isu hatina izvozvo. Zvakakosha kuti tinge tiine madamba nevana ivavo eduwo anodzidzisa tsika dzeduwo, matare eduwo, tichitaura zvinhu zvinotivaka, zvinoshoreka toshora. Mashoko makukutu, munonzwa mwoyo wangu unodzamirwa kana zvichibva kuvana vezera renyu. Hatisisina zvedu, taakunge zviremwa-remwa. Ivo vauri kutaura maindia kana kuti mabatiya aya, vanhu vandinoremekedza zvikuru, nekuti mabatiya havasandure magariro avo. Hatisi kuti vanoita zvakanaka, asi isi tiri kuti chirongwa pano ndechekuti ngatirambei tichiita zvakanaka, tisapinde pakusandurwa. Mienzaniso yatiri kupa pano ndeyekuti ndo zvimwe zvinogona kukubvisai. Iye zvino masaisai amuri kutaura iwayaya, unoona vanhu vachitukana pamasaisai. Kutukana pamasaisai, imimi muchifanira kunge muchitaurirana muri maviri. Unodirei kuti vari kunze kwenyika, vari munyika ino nepasi rose, vanzwe mashoko ekugodoka kwako, vanzwe mashoko ekutukana kwako. Hazvina, dzimwe nguva hazvina musoro. Kana tiri kupanana mazano pamasaisai, ngatipananei mazano anotibatsira kuti nyika yedu inake, kuti vanhu vedu vanake, vana vedu vakure mukunaka, nesuwo vakuru tigone kuvavarira. Ndiri kuti kuvavarira nekuti kunaka chaiko kunonetsa, handiti? Kunaka kunonetsa, asi tikavavarira tinosumudza misha yedu zvakanaka. Iye zvino hakuna chichayera. Kana mukati muno meZimbabwe vanhu vakutotaura kuti kune mashurugwi anotema nemabhemba, vana vakatozvarwa ivavo. Kuno mwe mukadzi akatopfeka mateneti akazvara mwana iyo. Asi chii chatisvitsa ikoko? Tatadza nei kurayira vana? Tatadza nei kurayirika? Iye zvinezvi vana mai nana baba vanodawo kuita kunge vari vadiki, vadikiwo vada kunge vari vakuru. Yangomvonga mupopoto, unozoona sei imimi ndimi munogara muchizvinyora zvimwe zvinototyisa kuti ko vanhu vabva apa sei? Maita zvenyu yamaikisamba iri ndo ratova dambudziko guru munyika muno, kuti vanhu vakuda pfuma zvakanyanya, vakuda zvinhu futi zvavanenge vasina kudini kushandira. Izvi zvine mamasikati waya mazuva ano, vamwe vakutotora mukana wavo kuti anzvenge munhu wezvikwereti, vamwe vakutora mukana uyoyo kutobira vanhu akapfeka masiki nokuti mhino yake nemuromo akazvioneki. Saka ratova dambudziko guru rehutsotsi hwanyanya, kuti vanhu vakwanise kuti vakwanise kudini kuzvishandira vachizviraramira. Tine muenzaniso mumwanano dziriko mazuva ano. Pane tsumwe inonzi rume risinganyepi hariroori. Saka uye dzimwe nyaya dzekunyeberana ndo dzimwe dziri kunyanya kuwanda zvikuru kwazvo mukurarama kwedu. Semuenzaniso mumwe munhu anogona kuvimbisa anzi rume risinganyepi handiti hariroori, asi hazvirevi kuti vanhu vanofanira kuzonyepa zvakanyanyisa. Kana uchipfimba unogona kudini kunyepa, but kwete zvakazonyanyisa, nokuti zvinozova dambudziko mamuwanano. Wavimbisa munhu kuti uchakoromora denga ugoridzikisa pasi, asi ukazotadza kuzviita izvozvo zvaari kutarisira mumba munya zvaumuvimbisa kuti iwewe uchange uchidya zvinonaka, ndichange ndine uchifamba nemota, ozona mumwana uya yakufamba netsoka. Munogona kutonisana neizvozvo muparadza imba yenyu. Saka zvakakosha kuti munge muchibudirana pachena. Kana kune vanhu vanowanana dzavo dzakasimba kwasvapa kuchembedzana, asi vakanyatsotaura kuti ndirogara mumba muno muhuruva mundove tichitodzora ndove, asi vakakwanisa kushanda nesimba, vakakwanisa kubudirira. Izvezvi nhasi uno vanenge vari pamwe chete, vanenge vasvapa kuchembedzana nokuti vanenge vachibudirana pachena pane zvese zvanenge vachiita. Ndizvozvo mashoko makukutu, munhu wese ari mafungiro ake nhai nomaonero nechi. Asi isusu tiri kuramba tichingoti ngatiregei kubva pane zvinhu zvakanaka. Muchari kuti unonyepowo zvishoma, asi zvishoma zvacho unozoziva sikero here nhai vadikani kuti ndazodai. Ngatisanganei muchikamu chinotevera.